Wakachiti mashure randu kuona. Ana wakata zvongo kaita katwa. Kuita umbwa unosemidzisa wakadaro na MIT. Utanodera plastic. Kuita dodo plastic unochokwadi MIT. Umbwa rudziwo. Mishanga chigeza bati. Dai kunzifona yangu ndinayo panapa. Ndikaenda tokutora video ka. Ndamboratidza kana natete wako kumushow. Vaone umbwa hwauri. Ndonyenda ndichipopota makuseni iyoyi. Zuva rese ndichikopaumba chete ndichitaura nezvenyaya yeutsvina. Inzwa imba yese yakunhwa manje maitika. Ini ndazvitadza zvako iki. Saka ubva washingirira kwati ndoita plastic. Apasina pekuti nditire bati mishanga achigesa. Iye wataura namisha ndi munhu wechikadzira akabohorana newaifu. Mishanga bati saungorwa ndizviitire. Ndozviitira ufamboshudza hama dzangu ndiri kuzviitira. Some plastic ndo mune natona ndozvazvisori nani bati. Zvatanga nhasi here zvona ndozvaudora chingoita mazuva ese. Ndezvanhasi chete bati izvi. Ndosaka chinhu wandizokomplain otherwise vamwe wagara unongozviita. Ndozvazokutadza ipo vantu wapedza haunombopukuta kumashuro. Akunopukuta kana apedze. Ndozvaunoita everyday maiti izvo kana ndisipo ndozongobva kubasa ndichisvika kwese kumashuro kune chino. Kune umbwa unosemedzesa iwewe. Ndachisori neiba. Aiwa chibva nechina dzako uende kunorasa china dzako mutoiletu. Imba yese yakunhwa manje. Chakakorera panapa. Mukadzi akaita sekuti. Aiwa mai vane utsvina zvavo iva. Ndiwe kakaringa wangu. Thank you very much, baby. For checking on me. Yeah, sure. Ndebvu dzenyu dzakuda kugerwa futi. Sure. All right. I will simply do that. Kana uchizviona wewe hazviri. Ndiri kurwadza rebonde. Hakani. Asi kurwadza. Kanyatsobuda wena. Oh, thanks very much. Kabuda. Handina kana munhu anombonditarisa kuti vanochitoda kuratidza kuti ndinotorwisa. Ndobva ndavhunduka. Asavhunduka kuti. Ndobva ndavhunduka. Hazvingazobude zvinosara makunda asina kuputidzwa kumeso. Taura. Magona bathroom ndafara. Sure. Danakidza. And I've been missing you Marula long. Danakidza. Ini nozoti. I can't wait to tingogara tega, you know. I mean, kocha ndichagira imba yacho kocha ndichagira tongogara tiripo tichidanana tichisasana. Time shall tell. Zvekuti inozotika mwenza uzotopera bari panapa midhemu wako wanoshandisa. Shamwari kana nyaya ichigadziriswa chinongodiwa chete ungoti ungoshingirira fuwo. Ungoshingirira. Nawo pandite miscratch. Process yekushandira mukadzi wako. No. Ndingomudira papachena. Ndingomudira papachena. Ndingomudira papachena tonwari. Ndingomudira papachena shasi. Ndingomudira papachena kuti bvu. Unoshikiseiwo. Asi iwe. Munde ndimbofungidzira kuti munhu kukwandira asi amatuke. Matuke hapana zvavo but anoita kuchembere chamwari kutina. Shonde unozoti ndatozonyatsa kutarisa nhasi ndikati munhu uyu kamwana mudiko. Okay, saka kuti ngacheka amatuke. Iwe chamwari. Pakazozvarwa ini ndakuenda kuchikoro. Inzoti pakanyanya undityisa nepapi. Pakatora nyaya dzemushonga pape kuti angu ngachitobata zvakandityisa nezera rake narasi kuti ndamanzwa ende nezera rake hazveipindirana. Andozona manje. Ndakatozona ndaichitsvaga kapu nai matsongo achaone wene. Thanks very much. Wapisa kunzo. Sorry kana zvaitika sese. Zvipi zvaitika? Wandipindira kapapanda kudzoti mishanga ari kutoileta achigeza. Zvekuti tachina plastic. Kumbira rugero rwekuti tachina plastic. Kudownloadira plastic kuita pupu chaiyo mukadzi mukuru. Saka mwana unozomudzidzisa kana chito chinowadaro namaiti. Saka ndati sorry naibati hapana zvandaitazvita kosi mishanga achigeza. Mishi? Ndadi yangu. Mide mutati mapanzira plastic. Just imagine. Imagine Mishi.
ndiri mushanda hangu asi zvandikwanisa mavhu mupasi. Plastic bag. Madam zvezvi mama anyapreswa ngatazokudedzera ndikati madam dzoka iwana. Maisepi maisepi plastic racho ndirasi. Rore kurasira wako. Ndoita sei ndiri pabaza ndikuti kamarisa pai plastic. Aiwa kuna zvo zvakadaro. Ndarise kuseri. Maiti urutwasa plastic rechina kuseri. Popo bedroom ana tunorasira china toilet. Mawini urondivhura netsvineri saka kuseri koko vanhu vanoita sei panapa uda kunzisa korera manje inozobviswa mamishano ndisiri iyo ndinodza abuse manje iyoyo harisiro basa ramishi iroro hazvinoda na munhu ari maid ka akubvisiswa nepupu dzevanhu dhodore munhu mukuru there's nothing like that iwona zvimaiwe ndorikuomesa musoro ati anondibvisira wangu hakuna munhu anobvisa zvinhu imwe munhu pano but ingona ringobvisa yemwana anongobvisa yemwana handina mere mwana wacho uzoti mwana akaita tsvina ambozadza kunhuhwa imba yese pane zvawaita iwewe imba yese izvo zvina nasiri kunhuhwa bedroom zvaitikira bedroom just imagine bedroom chamchemo ini manje bedroom uno munhu asi handiraremo so uti unorara upi ameno hadzizivi kana mudhani muno I'm not that sleepy. Kone ngongorara ndokondishararawo. Uri mukadzi uyu. Marasi zviriko zvinowanika vangova press haisi mhosva. Hakuna zvinhu zvakadaro. Aiwa. Kana iwe ukanzwa soita zvike. Plastic chamuita. Apero kuti zviri ukangozviita izvozvo chamwarira njikari. Zvikwengibva kuti namana bati ndindatomedhikanda kuti mugaro iyo makati namana mundomugaro dzeni dzatanga wanje ndingotigaira hore nenyarara nditora nivere asi manje pomwe wazora good ndameza naiti pamusai matokasi inanake naimalomasi ika auone manje yakakura aiwa iri boy iri semi iraitike tangotambira zvese yaboma mjini chimbonoedzerei fast inoedza tomboona chamwari kuti unombokafika sei unobhoitamasa munhu aiwa kandizvibasa kechi iwaisonero basa tongotambira zvese ndafunga kuti anochinjira kakuti sinenge dzese dziri mukati dzitonoti inozofita sei naiyo achinje uri peri kuti andikete kuti ndandatonaabisembe dzese uri mwanzi kubedroom kwewadi wasumuka waenda asi ndimurungu here murungu anosimuka achikuda but ameno zvaira munhu wacho hanyatsogona kuzviona but aitoriraita aisi mubhero iyi imbero ipo kwasunoti mucheka unosonwa nevanhero chimbovhara mabhatati mbona matonera achiona kuti ndinomacho maiti chipo ndinogaira hore nditaiti chipo naine ndinozomukadzi wangu hapana munhu anogona kana pamunhu tiripo makabe right babati variko varipo omuri kuya kwamaitei right saka muri mwenzi wedu Mwenzi wenyu? ndiri kwamaitei Thank you. sisifari Mwana wa mayangu. Washika wafamba mbuku Wafamba angu. my sister Kune basi stop. Sekuti muse. Sweat maskata kada sweat. Right. Nanasi. Nanasa usatwa kugesa. anonzi maiti Sweta hii maskati kama kuti ndimusiri kutenga maruloni mabati. kwani kwakazara maruloni inokambotaura umweni mimika anzi bonga rinopondwa nemwenika Ndatoshamisika kuti ndasiya papusha yangu kune dust. Ndashamisika kuona kupenya. pamusoro
Masiya bhutsu. Ndatoshamsika kuti munoma musingatsikiki kanezvo. Amusowereka ndinotora hazvizoiti masiya bhutsu. Wapfeka mabhushangu naiwe. Mufunge babati, munoma musingapindike kamunoita nemutoireti. Ndikutoshamsika kuti vakuklina. Akasiya maposhi kude kuti mapenyero tamatauza anenge ari kushainisa. Sisi. Ndinofaraka muri sei? Ndiri right zvangu muri seko kwamabvu. Aiwa, kuri right. Haitako. Masambi. Makamuwane piriso nichisona ichiso. Kuchena kwakutara kwese kwemubabese kana yesmart yake swandooneka panyama yake chaipo chakatambira kunzoka. Uniform itori nywana anotengerwa na uniform. Ndoizi mafamba bo. Ndafamba bo zvekuti. Wari cheyamo. Vamwe vari right. Ari seko mukosha wangu. Ari right zvake ndatoona mandifonera ndikatirega inde manyeko. Handitika. Watogona mwana wamai yangu. Yakaradze nguva yareba. Nguva yanga yareba. Handi munongouya muchikogomera kumbari here kwaunohota zvino. Todini. Todini. Ufanira kumbomhanya kamuchimbodongorerawo muchiti. Kwaiva makota udiriwo kana drink. Ndifucha kwandaita buri. Titeregedza ndinodira. Uri kufunga iko naye right. Sorry, wapfeka mudirei. Aiwa kana rege ndodiri wasiya makota adiri. Aiga kumara mapushi. Kuti akatemberini kwakupfekedza naye asikana. Sorry. Aiwa kana medium. Aiwa garei. Aiwa garei. Medium. Medium ndava siya vanditorere dhiri. Aiwa garei. Aiwa kana medium. Aiwa kana. Aiwa kana iye makoti ndadire. Aiwa kana. Navanodira racho. Vanokonodira nenge mvura mufungi. Aiwa garai pasi. Sorry, ndonowanzotakana venzi varipo ndinowanzowatambira. Aiwa nyaya yakanaka but ndandisida kuti iye adire drink. Chimbokubvunza uri wekupi? Ndakubvunza interview. Uyu muroora kauzvo. Vakatambadana Siye juti manje kuti. Ana kutoyeuchidza. Yasashua regedza Munoti ndinotoyeuchidza ndega. Ndo juti yake ukanditeeteka. Iwe rume chichitambulira. Zvakafari. Ndiye munhu unachitaura kawa. Ndiye? Ndiye kaingu. Akusko amuni. Ndoteeteka. Ndondidza nguva. Ndiwa ndakasiyira iyo iye. Makwati! Ndofari mani. Uyu anongoenda navarambasi. Ini ndatozogadzirisa zvinhu. Ndauya kuzogadzirisa zvinhu. Of course, katotofana kuita zvinhu zvakarongeka. Iwe, uyu handingambomuti maiguru wavo, asi ndingoti iyeyo anga aripo. Tsvina inozikanwa kwese kana kumanhamo chaiko anoita mbiri. Uyu anouya nehembe dzisingatomboite. Sefu inenge ichioneka patirauzi kuda. Sefu, ndokuti akanayo anopupu. Saka taneta naye izvezvi ndashamusika ndaposa ndatsvedza nekuchena kwakaita mataika. Aiwa ndiri kugadzirisa zvinhu. Plus tasaunda. Ganda chairinotoratidza kuti rinokweshwa. Inototi hasi ndafamba kubhastokonigwagoni. Aiwa unozopukuta. Ndiri kugadzirisa zvinhu zvese. Ndafambira nyaya kwayo. Inyaya kwayo. Zvese zviri mugwara. Imbomera. Ndimbotaura nemuruva. Ine mwedzi mingani? Yani 2 months. Chimukomana. Mumba zita rekuti fine. Urikuzvinzwisisa? Narume junior. Kana kwavo kwanya hakuna matwinzi here. Ariko. Ihybrid. Ndari kutooneka kuti ihybrid. Vangu vari matwin. Drinkisa somutumakare. Nanhasi. Ndomudii muruva rakadaro anoiya kuchidzwa kuti ndipe drink. Munhu yakachinjeresa mutadaro yari mberi mumadziro. Tevera chiteera munotovarenyoti. Maziya akadini. Kana vanoti hasi made. Bata zvinokurumidza manje kuti
Timaitiva zvisiyama chitiro. Spirit yangu. Panza hapo. Ndichimuona. Yangoti ba ufa. Ndatonyazofila ndofunga kamuzukuru kangu kandiwe ukana. Kamuzukuru. Saka patrokovhara mawani kamubhezi Dr. Mead. Andiri kuona. Aiwa. Ende kuti munhu agarire padhuze uchimuona. Nekuti kunze kune vakomana vakawanda. Ndada kugara padhuze uchimuona. Unotorerwa. But situation yacho varungu yonoti mawani but nawe vaitiva nenharo futika atite nharo patsvina atite asi andavaizi koshangu kuchengeta mboero raiti zvekuti wadira ndiwe vange vasisimonda saka ndangoriona riri patebho vanokusiyira kana mateta ivo vanogona kusvipira mukati mutsvina aiwa rakachenei vanotombosvipira handi ndiwatopukuta kuvasi rakaita mhororodzi kudai dzambwa netsvina avanosiyana kubva kudhara tane makore maitiva nembiri kumusho aiwa yakarongeka kana kwandakamutora kwachaneko kakabva kuvaakamuwanako tichazotaura anenge ari kuuya andawaizi yakanaya here mvura hai yakanaya ndiungedzungiwe matori chai akadzungi mukiteri nandatobirira kusvika kwakungotora muchibva maenda kwamukawira nhunzi ane mudumbu mamadzoka ane mudumbu ati chete kuti lia dzoke zvitori nani bhozi maizivekirwa munhu abva kutereta hanzi vazomboitira muplastic kanasi muplastic vangovaparisikaita problem muhistri dzangu kusvika pamakore andinawana 30 handisati ndakaona kana kuzvinzwa kana kwamai vangu kwandikabereka kana kwandakaroorwa kuti munhu anoshatsvina plastic vangovapariswa zvinoitika zviriko plastic bag chaimo chaimo zviriko munhu anenge arwara aiwa but kwete muplastic vanogona kuenda autorapisa zvinobege racho rikaiswa kupi muno mutichadya tsvina munomba ndazorerasa iwewe ndiwarirasa uchidarire nhai makoti mainini murichi anti so ndajaira ngoti makoti uchinoratsa tsvina nhai yemunhu mukuru tasemaji ausvodera kunzwa kusoda kusodai mupurastic washayei plastic chaimo aiwa zviriko idi hakuna zvazviko sapembedza zvinhu zvisina basa vochiti kubvisa nhana mapamba ane tsvina vochiti futi ukambotoona mwana wako ndimbata here handimbata here ndinoda muzukuru wangu bati handimbate netsvina yaanenge anayo timbateso mwana anenge achisemwa nevanhu hanzi tozombisa kana ita kaiti tu mupamba aitaura nechokwadi nekuti hanzvadzi yako yauya here ndopavakuda kuti nyungunyungu kana toda utsanana mufunge apa hauna kana respect ndindachidakuti hanzvadzi yako ndinotomuriremekedzawo but mabatiro anondiita ka ndinotopererwaumbaivava ndokuti hanzvadzi yako ya uchimunongedzera nechiguru anyway amen ini ndiri kungogadzirisa zvinhu zvandinogona zvekugadzirisa aiwa ipapa handitombokanganisa ndinogadzirisa handitika aiwa haindozvandokudira haudaimo handitendererere rongedzako nditori nerumu yangu yandinozogara ndiri yandinoisa imomo kadai hopa muna tsvina aiwa hainya yakanaka makomenti anti pamusoro waitete aiwa penda zvazvinimako ngetongeda kusharika aiwa kana hamusi plus munhu panyama yake munhu caregiver na baba wepamba asi moms ndazhamba sei matadza kuzviona aiwa caregiver troublemaker